Makatora chingwa Jesu mukachimedura, mukatitora mujgendo muviri wangu. Jesu matora mukombe mukati mavunga, ndochitendera nochitsva mune ropa rangu. Tinotora chingwa Jesu totarira imi, tinotora tidye icho tichifunga imi. Tinotora nomukombe tichivimba nemi, tinonwa kwauri tose tichifunga imi. Amen. Hama vadiwa, ndinokutambira pachirongwa muri kumativi mana enyika, ndinokutambira ine chodinzi chene. Mwari ngave nemi. Tichiripo pachirongwa chiye chatakataura kuti mafuta nezvingwa zvevanhu vaIsraeri. Tiri pabhuku raRevhitiko chitsauko 24 kubva pavhesi 1 kusvika pa16. Takataura pamusoro pemafuta tikapedzera patakapedzera, asi nhasi uno tinotanga kutaura pamusoro pezvingwa. Tichangotaura tichidzidzisana tisingaparidzirane. Pane zvinhu zvandinenge chida kuti mubate mufungisise pamusoro pazvo, nekuti chirongwa ichi chatava nacho chechingwa chine zvekuitawo nePaseka. Uyezve munoziva kuti pasara mazuva mashoma kuti Paseka isvike. Saka tinofanirwa kusvika takagadzirira mitambo yakadai yakaita sePaseka, sokufa kwaIshe wedu Jesu Kristu, inoda kuti tinge takagadzirira. Ndizvo zvimisikidzo mazuva atakasiyirwa naJesu kuti tinge tichirangarira nokuuya nemwoyo wose nesimba rose nepfungwa dzose kwaari. Mazuva matsvene, saka nesuwo tinofanirwa kunge tichiva vatsvene pamazuva aya, sezvo zvakanga zviri pamazuva avaIsraeri. Vakanga vane mitambo yavakanga vanayo, mitambo yePaseka, mitambo yezvingwa zvisina mbiriso, mutambo wamavhiki, mutambo wamatumba nemimwe mitambo yavakazozvipa. Asi zvakanga zvakakosha, naMwari akarangarirawo mitambo nyangwe yavakazvipa, nekuti pamazuva aya pane utsvene. Chinodikanwa naMwari kwatiri kuti tinge tine zuva rimwe chete pavhiki rohutsvene, asi pane pamwe patinofanirwa kuzomitira mitambo. Isingori mitambo chete inowanikwa pashoko raMwari mubhaibheri, asi mitambo nyangwe yatinozvipa isu, zvakafanana nebirthday rako, zvida mamwe mazuva aunorangarira, zvida mazuva okuchata kwako, zvida mazuva ekubarwa kwemwanakomana wako kana mwanasikana wako, zvida mazuva okurangarira baba wako kana mai wako kana hama dzako dzakafa. Mazuva iwawo unokwanisa kuaita matsvene, uyezve unokwanisa kusiyana nezvimwe zvose zvenyika, uuya pautsvene kuna Mwari. Haungoerekana wati vhu kusvika pautsvene, haungoerekana wangoti vhu kusvika pamutambo, wotongoita mutambo zvopera. Kune nguva yekugadzirira yaunofanirwa kuzvipa usati watanga mutambo. Iyoyo inguva yekurakidza kuna Mwari kuti wazvipira. Kuita sei? Kutsanya. Nyangwe zvako unenge uchidya uchifara, asi unenge wazvipira kutsanya kubva kunyika, kutsanya kubva kune zvakaipa, uchingwarira miromo yako namaitiro ako, uchisuduruka kure nevanokonzera kuti uite zvakaipa. Naizvozvo mazuva atinozvipawo semahoriday, nyangwe iri horiday yemumba menyu chete, kana nyangwe iri horiday yako chete iwewe pasi rose, mazuva iwawo anofanirwa kunge ari matsvene. Asi zvino tine zuva raIshe wedu Jesu Kristu rinouya, rePaseka, zuva reEaster. Muri kuona? Zuva rekungozvipira kamwe chete kuti utsanye pagore rose, kuti urangarire kutambudzika kwake nokufa kwake. Muri kupaona? Tinorangarirawo nokumuka kwake. Naizvozvo wakatsanya, kwete kutsanya kwekudya, asi kana uchikwanisa kutsanya kwekudya zvakanaka. Wakatsanya muupenyu hwako, uchitsanya kubva kuchivi nezvose
nyangwe kutsanya kubva kune zvinhu zvaunofarira chaizvo kugara uchiita. Wakatsanya uchigadzirira zuva rimwe chete, nguva yekungozvipira kuti unenge uri muna Mwari, uri murunyararo, uri murudo, usingatadzire munhu. Mazuva akakosha kuna Mwari iwawo. Asi nhasi tikutaura pamusoro pezvingwa zveSabata. Zuvawo rakanga rakangokosha sezuva rePasika. Tichiona kuti zvaimborei, zvaimboitwa sei. Tiri pachirongwa ichocho ndichakuudzaiwo, ndichada kuisa Paseka, munoziva mutambo wePaseka nemutambo wemavhiki. KuvaIsraeri vanoti kuverengwa kweOma pamazuva iwayo. Saka tichazviisa, asi ngatiite chidzidzo kwete mhari idzo. Mukaverenga pana Levitico 24 verse 5 to 9 tinonzwa zvichinzi, iwe unofanira kutora upfu hwakatsetseka ugobika nahwo zvingwa zvine 12. Chingwa chimwe nechimwe chinofanira kuitwa nezve12 zveefa. Unofanira kuzvigadzika patafura yakaisvonaka pamberi paJehovha, uchiita nhurikidzwa 2 zvitanhatu panhurikidzwa. Unofanira kuisawo pamusoro penhurikidzwa imwe neimwe zvinonhuhwira zvakanaka, kuti chive chokurangaridza chechingwa, chive chipiriso chinopisirwa Jehovha. Musi mumwe nomumwe weSabata unofanira kuzvirongedza pamberi paJehovha nguva dzose, ive sungano isingaperi inoitwa navana vaIsraeri. Zvinofanira kuva zvaAroni navanakomana vake, vazvidye panzvimbo tsvene, nokuti chitsvene kwazvo kwaari pakati pezvipiriso zvinopisirwa Jehovha, nomutemo usingaperi. Amen. Zvingwa. Apa tiri kunzwa zvakare kuti upfu hwaigadziriswa chingwa hwaibva kuna vaIsraeri, hwaibva kudzimba 12 dzaIsraeri. Zvikanzi upfu uhwu hwainge hwakatsetseka. Zvikanzi chingwa chimwe nechimwe chaiitwa ne20% yeefa, zvikamu 2 kubva mu10 zveefa. Kana efa imwe neimwe yaifanirwa kuita maoma 10 pane chimwe chiverengo cheuremu chavaIsraeri chavaiti oma. Zvikanzi oma 10 dzaiwanikwa muefa imwe chete. Zvichireva kuti kana tichiti 20% yeefa, tikureva oma 2 pa10 dzinowanikwa muefa. VaHebheru taatiwo, vaHebheru kubva panguva yezuva repiri remutambo wezvingwa zvisina mbiriso kusvikira pazuva re40 49 days, vainge vachiverenga oma. Ini mungati pamwe vakazvipa zvinhu izvi, zvaimboreve chiko. Isu takati mutambo unozenge uchiteera mutambo wezvingwa zvisina mbiriso, mutambo wamavhiki. Zuva repiri riri kutaurwa kunzi ndere Paseka kana kuti mutambo wezvingwa zvisina mbiriso. Izuva rezvitsva. Aiwa, zuva rekutanga ndiro zuva rezvitsva. Munobanzwa? Panozumbuzirwa zvitsva. Hapauyiwe nehupfu hwakakuyikwa. Panouyiwa nechinonzi shifu, bazi rinenge ratorwa mumunda, rezviyo kana kuti rebhari kana kuti regorosi. Zvinhu zvose zvichiri pabazi iroro zvozumbuzirwa. Zvimwe nguva vaitouya kana kuti zvakati wandei zvimapazi zvacho, zvimashifi, vakazvisunga kunge vakasunga mutsvairo, ozumbuzira. Muri kupanzwa? Asi nhasi tiri kuda kumboona oma, kuverengwa kweoma idzi kuti zvinomboreve chii. Kuverengwa kweoma kwaireva kuti
kuverengwa kwamazuva 40 kubva paPaseka kusvika pamutambo wemavhiki kana kuti Shavhoti. Kuverenga kwaitanga kubva pazuva re10 vamwe vangapokana neni vachiti aiwa zvaitanga kubva pazuva rekutanga remutambo wezvingwa zvisina mbiriso, asi ndinoti pazuva re9 romwedzi wani waAdha, mwedzi wokutanga, ivi raiva zuva richi ndingati zuva rekutanga romutambo wezvingwa zvisina mbiriso. Asi kana tikati 9 zvinenge zvakureva zuva repiri, nekuti musi wa14 madekwana ndo paitanga Paseka yopera mangwanani ezuva ra15. Vanhu voswera zuva iroro kusvika madekwana. Zuva iroro ravanenge vaswera iri rinenge ratova rekutanga remutambo wezvingwa zvisina mbiriso. Madekwana ndipo panotangawo zuva repiri remutambo wezvingwa zvisina mbiriso, richienda kusvikira pazuva remadekwana rerinotera. Zvikanzi kuverengwa uku kwemaoma uku kunosvika pamavhiki 9, uyezve pamutambo watinoti samaKristu Pentecost. Unonzwa kusiyana kwazvaita kubva pazuva rePaseka kusvika pazuva rePentecost, kubva pazuva rekufa waIshe Jesu Kristu kusvika pazuva rePentecost. Zvakada kungofananawo kubva pazuva rePaseka kusvika pazuva remutambo wamavhiki. Zvikanzi pakanga pane mavhiki 9. Mavhiki 9 iwawo anokwanisa kuti tingataure sekunge vhiki rimwe chete. Tingakwanisa kuati mazuva 9, muri kuzvinzwa. Zvakangofananawo nesabata, hazvina kumboyanyosiyana. Pentecost zvinoreva chii? Zvinoreva kuti kuburuka kwemweya mutsvene. Tinozviziva izvo zvandi takaenda kuna bhuku remabasa avapostori pachitsauko chepiri, tinonzwa zvekuburuka kwemweya mutsvene. Saka zvingatitiudze kuti chii, nekuti tinoziva kuti kubva panguva yekukwira naJesu achienda kudenga kusvikira pazuva rePentecosta, Jesu wakasiyawo pamurayiro wekuti vanhu vamirire kuburuka kwemweya mutsvene. Vangagomirira vachingoita zvavanoda here? Tinoona kuti pakanga pane kakugadzirira, kakutsungirira, kakuda kusapinda mukukanganisika, nyangwe nevanhu vedzimba dzavo, nemhuri dzavo chaidzo kwavaibva, nyangwe nevanhu vemuguta, nyangwe navakuru vetemberi, ivo vaprista, nyangwe nevanhu vavaroma, masoja vavaroma, vakanga vasingade kukanganisa. Saka vakazvitsaura vakazviisa muimba yavaipota vachinamatira, vachiungana, vakamirira. Ndo vadzidza vakanga vakamirira mweya mutsvene. Zuva rePaseka izuva rekuponeswa, izuva rekugamuchira Jesu shure kwedzidziso yokutanga. Munhu tingamudzidzise zvedu sokugadzirira kwatinoita Paseka kwemazuva 15 Paseka richisvika. Asi pazuva re10 tinotora chihwayana tochengeta tozouraya paPaseka, ndo ratinodya usiku hwose kusvikira mangwana. Chinenge chasara tinopisa, kana tadya richipera rose zvakanaka. Kuiro zuva rekufa kwaJesu rinoreva ichi, tinoriti izuva rekushambwa. Zvino kana riri zuva rekushambwa, harina kufanana here nezuva riya rekuti kubhabhatidzwa? Kubhabhatidza kwamunoziva ini ndekwemvura, ndekwaJohani Mubhabhatidzi. Asi kune kumwe kubhabhatidzwa
kusiri kwekunatswa nemvura, kubhabhatidzwa nomweya mutsvene kwakataurwa naishe wedu Jesu Kristu. Nyangwe naiye Johani Mubhabhatidzi anotaura pamusoro pekubhabhatidzwawo. Munomboziva chii? Mukati mekereke dzenyu mune dzimwe kereke dzinoti zuva rePentecost kana mutambo wemavhiki izuva rakafanana nokugamuchirwa kwomunhu mutsva unenge wauya kuzoita sei, kuzosangana nesu. Muri kupanzwa? Munhu auya kuzopinda nesu mutsva, munhu atendeukawo, akuda awanawo Jesu. Zvikanzi pa50 days idzodzo idzi tinenge tichimbomuedza tichiongorora kuti ari kufamba sei, agamuchira zvake Jesu, asi haasati ava mumwe chete nesu. Saka zuva rePentecost, zuva re50 iri, zuva rekumirira iri, kubva pazuva rePaseka, izuva rekuedzwa nokuonekwa kwomunhu mutsva kuti azogamuchirwa. Tomugamuchira isu kuti aiwa yava nhengo yekereke. Unenge uchitariswa kuti watendeuka here zveshuwa? Urwu tingaruti ndio rubhabhatidzo rwaitaurwa naJesu rwiya rwokunzi rubhabhatidzo muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene. Nokuti pakati pamazuva iwawo pane kudzidziswa, vamwe venyu kwamunoti katekism. Asi mazuva akakwana ekuti tingadzidzisa munhu nezvaJesu, mazuva akakwana ekuti tingadzidzisa munhu pamusoro pemimwe mitemo. Zvidaya tinotora kupi? Kubva kuOld Testament, kwete yekereke chete. Vamwe ndo vanotiwo zuva rePaseka, zuva rekufa kwaJesu, ndiro rubhabhatidzo rwaJohani. Sei tichiti mutambo wamavhiki, zuva remweya mutsvene? Kana ivo vaIsraeri pane zvavaitenda kuti pazuva remutambo wemavhiki rekutaurwa ndo pakaburuka Mwari kubva kudenga akauya pamusoro pegomo reSinai. Vanoti ndiro zuva rokupuhwa kweTora kuna Mozisi, zuva rokupuhwa kwemutemo yaMwari kunani? Kuna Mozisi. Zvichireva kuti izuva rokupuhwa kwemutemo yaMwari kunani? Kuna vanhu veIsraeri. Kuiwo mazuva ekuvenga oma vaizviitireko? Ini kwandiri handina kumboona zvine sensi. Vanenge vachiverengerei oma dzacho izvo? Kuti zuva rekutanga reoma, nhasi taverenga oma, vaiverengereiko? Zvine musoro wei izvo? Saka kwandiri hazvina kundiitira musoro izvo, muri kuzviona. Asi ndakazozvifungawo kuti vaIsraeri vaisiyanisa bhari negorosi. Zvikanzi bhari ndiyo inokurumidza kuita, gorosi rinonoka kuita. Saka vaitoziva kuti gorosi riite, kubva musi waita bhari tinoverenga mazuva 50 kuti gorosi ringe raita. Zvichida vaitarisa quality yegorosi ravo zuva nezuva nezuva. Tambobvisa pana Mwari apa. Munozviona? Saka ndipo patinozoona kuti kereke dzakanga dzisina kurasika, kereke dzaiziva zvadzaiita. Nekuti maziva iwo ndo angofanana nekutarisa munhu mutsva uya kuti quality yake yakaita sei. Asi munofunga kuti ndeye kungotarisa munhu mutsva chete here? Kana tichiti zuva rePentecost ndo rinoburuka mweya mutsvene, munofunga kuti tinongoenda kwariri one day tongoti mweya mutsvene uchaburuka? Tinofanira kunge tatombogadzirira. Zvichireva kuti isusu nesuwo tinenge tichizvitarisa. Asi mazuva mangani iwawo atiri kuzvitarisa? Mazuva anokwana zvichida 66 kubva pazuva rekutanga remwedzi. Muri kupanzwa? Mazuva angakwane 66. Zvino kana muchinzwa nhamba yekuti 66 munofungeiko? Munoenda kuna Leviticus wakare, munobvunza bhuku raLeviticus kuti iwe, bhuku raLeviticus, tiudze kuti nhamba inoti 66 inoreve chiiko?
zvikanzi mazuva ekuzvinatsa omukadzi kana achinge abara mwanakomana. Muri kubanzwa? Mwanakomana watinoziva chete isusu ndiJesu. Saka imi mose makafanana varume navakadzi semukadzi abara mwanakomana akamirira kunatswa. Zvakureva chizvo? Zvakutoreva kuti kubva pamusi wokutanga wemwedzi wokutanga wegore pana 1 January, murubaona, kana tichitaura isusu vamazuva ano, kubva pana 1 January kusvikira pazuva rechi66 iri, zuva ra56, tagamuchira Jesu musi wa1. Kana kuti tatanga kuziva nezvaJesu musi wa1, musi wa66 tinofanirwa kunge tavawo nemweya mutsvene. Kuva nemweya mutsvene kunoreva chiko? Rangarirai tataura pamusoro pemirayiro yaipiwa vaIsraeri. Ndiko kuzivawo kazve mirayiro yaMwari. NdiMwari anotiita sei? Anotiita vatsvene. Hatingoita vatsvene nje, asi tinoita vatsvene nokuita kuda kwaMwari. Tati isu pakuverengwa kweOma, vaJudha vanenge vachitarisa the quality of the sheep. Mufungo wangu ndizvo zvakandiitira sense izvozvo. Shifrei goros. Saka kusvika paPentecost i50 sheaves, mabazi 50 egoros avanenge vachitarisisa kuona, zvita vanenge vachitarisa kuti kuona kuti vanyatsoomesesa here, handizivi kuti gorosi rasvika. Zvida kusvika kwekukura kwetsanga yegorosi. Muri kupaona? Kana vaverenga mazuva 50 havachamira, vakutongoti aiwa chitanga kuita sei? Kucheka gorosi muzadze mumatura. Muri kupanzwa? Tataurawo kuti isusu vamwe vanoti zuva rePasika, especially ivavo vaIsraeri, vaHebheru vanoti zuva rePasika izuva rebhari, zuva rePentecost riri regorosi, uyezve gorosi riri nani kupfuura bhari. Saka zvikureva chii? Kutevedzera mutemo kuri nani kupfuura chii? Aiwa, hazvizvi. Kutevedzera mutemo unokwanisa kuwana mweya mutsvene. Ndopamaindinzwa ndichiti vaHebheru navaIsraeri vakanga vakarerutsirwa nokuti vaingopiwa mutemo kunzi ita zvakati. Asi pakazouya Jesu, zvinhu zvakaomeswa. Isusu takatoomeserwa, hatina kumboitirwa izi naJesu. Nokuti takaudzwa kunzi nzwisisai kuti murau uyu wakapiwa vaIsraeri unorevei. Isu taifunga kuti takasarana nemukadzi wemunhu tinenge tisina kuita upombwe, tinenge takatorurama. Asi Jesu akati aiwa, munenge matadza, nekuti ziso rako kana rakachiva mukadzi iye watoita upombwe naye. Zvikanzi wakamuongorora chimiro chake wakachiyemura, mumwoyo mako nemupfungwa dzako watoita upombwe. Saka vakaomeserwa ndiani? vaHebheru here? Kana kuti isu takaomeserwa naJesu? Muri kupanzwa kapa, hama vadiwa? Isu takaomeserwa isu. Tinofunga kuti takarerutsirwa, hatina kumborerutsirwa. Zvinhu zvakatonyanya kuomesesa. Ndopaanozotaura paya kuti handina kuuya nerugare, ndakauya kuti mumukirane. Zvikanzi ndakauya kuzoita sei? Kuzozadzisa murayiro. Asi kana tataura zvinhu zvose izvi, tabva tasvika patiri kuda chaipo kuti titarise chi? Levitico 24 verse 5 to 9. Imanje tangozvitarisa chi? Zvepavhiki zvekuti vaIsraeri vaizopa hupfu kuvaprista. Vaprista kana kuti vaRevhi vaizobika chingwa chaizoiswa patafura yokuratidzira. Pakanga pane atari yekupisira, paipisirwa mafuta, atari yendarira. Kozita atari yakanga iri mukati menzvimbo tsvene yaipisirwa zvinonhuhwira.
hazvirevi kuti paatari yaipisirwa mafuta iyi kana kupisirwa nyama iyi pakanga pasinawo zvinonwira. Zvinonwira zvaitoiswawo futi ipapo. Muri kunzwa? Ndosaka makanzwa paya ndichiti mabasa. Atari dziri kutaura mabasa. Zvinonwira izvi yava muteuro. Kwete muteuro yekupfugama muchitumudza maoko kwete. Miteuro inoitika namabasa amunenge muchiita. Miteuro haizi yekungopfugama. Kana kuswera muchitsanya, kutsanya chaiko pachawo muteuro. Muri kuona? Kuita basa rakanaka muteuro. Asi zvikuru sei basa rakanaka rinodikanwa naMwari. Naizvozvo nzvimbo tsvene nenzvimbo iri kunze yatingati vazhe yetebhenekeri, makanga mune arita yekupisira mafuta nenyama. Zvinorakidza mutsauko wamabasa. Hazvirevi kuti mabasa ose haarangarirwe naMwari, anorangarirwa as long as akanaka. Saka kunze kuti ngati mabasa ari kunzeko mabasa atinoitirana isu sevanhu. Rangarirai manzwi ashe wenyu Jesu Kristu anotaura kuti nyangwe vakaipa vanoitirawo zvakanaka kuvanhu. Uri kupanzwa? Zvikanzi zvino kana uchingoitirawo kwako zvakanaka chete, izvo zvinongoitirwa navakaipa vakwavo. Wasiyanei navo. Zvikanzi idachi muvengi wako, kwete kungoda hama yako chete. Namatira ichi vavengi venyu. Muri kupawo difference iripo apa. Mitemo yakanga yapuwa vaHebheru yanga iri yekunonzi idawo kwako sezvaunozvita iwe. Asi yakunzi naJesu ida yangu navavengi vako vanamatira. Mutsauko wamabasa. Mabasa akunzi akarurama. Atari yendarira, atari yegoridhe iri mukati ine mabasa akaruramisisa. Mabasa ari pamberi. Zvikanzi upfu hwaipirwa paatari yekupisira yendarira hwaikwanisa kunge huri kosi, tingati husina kutsetseka, tingatiwo mugaiwa, kutiwo hwakatsetseka. Saka izvi zvaingoitwa pamwe chete izvi. Paatari yendarira paikwanisa kupuhwa upfu husina kutsetseka neupfu hwakatsetseka. Izvi zvakanga zvingakwanisike netafura yokuratidzira. Paingodiwa zvakatsetseka chete. Paingodiwa zvina Jesu mukati. Jesu ndiye kutsetseka. Muri kunzwa mufananidzo yemirayiro pakati pemirayiro yakapuwa vaHebheru naMozisi nemirayiro wakapuwa naJesu. Mirayiro yakapuwa naJesu, kutsetseka kwemirayiro ikoko. Ndingati murayiro wakapuwa naMozisi mudzurwa, asi murayiro wakapuwa naJesu zvakuyiwa izvi. Muri kupanzwa here hama yadiwa, hama dzangu dzinodikanwa? Asi munaziva kuti upfu hwose uhu hwaigamuchirwawo panguva dzakasiyana siyana. Pane dzimwe nguva paatari yendarira paingodiwa hwakatsetseka chete, kuzoti nemumwe musi paingodiwozve nyange hwakanga huri kose. Asi mukati umu kune chinhu chimwe chete chaingodiwa, hwakatsetseka, huri chingwa chakagadzirwa chisina mbiriso. Jesu anoti, Mwari anoti, haikona kuuya nemipiro ine mbiriso paatari dzangu. Hazvirevi kuti akanga asingagamuchire chingwa chine mbiriso. Pane dzimwe nguva zvaitonzi uyai nechingwa chine mbiriso, semusi iwoyu. Musi wechi? Wemutambo wamavhiki. VaIsraeri vaitouya nechingwa chine mbiriso kuzopa vaprista. Kana ndisingakanganisi, inozonozverengerawo pamusoro pemutambo wamavhiki. Munongoverenga mitemo yaMozisi yose. Nyaya yePasika ichanakidza. Asi hatigadzirwe Pasika vanhu wei, sokugadzirira kwatinoita Sabata. Munoziva here kuti Sabata rinogadzirwa ini? Kana muda kungoziva kuti Sabata rinogadzirwa, moenda pana
Deuteronomy 4 chapter 4 munoverenga, kana kuti Exodus